kuregera mukadzi apisa huku ye $5. Ireta nyaya neta vip kana mavip mai takateka huku pano mwaya pano vhura rinobvisa mari yangu. Ukabvunza kuti wakaura mari unogona kuona kuti zvakadaro kuti ndakaona vanoona mari inogona kuchisvika kana muma $500. Asi ndari ndikurora. Ishamwe itevera namai mbudzu dze $700. Iwe uri kutaura kurora ku $500. Sungwa kuti ndine rutadzo kugara pasi. Sungwa kuti ndine rutadzo kugara pasi. Upanasho ronge kamukano mako kure vangu munhu wakaroma chituna. Ukaita mukano wemunhu akaroma chituna. Zvinhu zvinogona kukunetsa muupenyu.